ndikutaridze ukomplaina chii ndinogara ndikutaurira kuti kana muchitora magarden boy torai motonga maita interview handiti munhu wenyu wamakatora so anoda zvokuchena zvegarden izvazvo uyai ndikumba mari akawandisei amufaniri kutombomupa kana kutomboti aite garden hapana zvito onai ndozvamakataura unochita sei inomira kumoti iwai mai inomira kumoti waizvemai imirege kusenga tiri iyamai girlfriend yangu paukama mamuone kuti kwaizvese ndikamukaizva zvendondiomera mberi mungadai makamuti iwo chiita manager motsvaga magarden chinonyadziswa ai mai ndotsvaka umwe makutopisira ipa pakanondorevera manje makundivharira ii imi muchiita kunyenga ushoma regai nemutsiuri nhai munhu anonyenga pese pese akutotinyengera nepamabasa pese